Tiri Kunhamo kwa Sekuru Mahlahla. Nhasi ndine murume akadedzwa nambuya vatadza kuvhura dhoo. Muhofu makadini? Ndiripo makadini. Tiudzei kuti zvakafamba sei kuti muzosvika pakuya kuti munzi muvhure dhoo repamba apa? Zvakaita ini ndinosenza basa rekucheka makiyi salocksmith. Saka zvakaitika mbuya vakauya kubasa kwangu. Vakati ndakirwa panze nemwana wangu ari mumba anorwara nepfungwa. Saka mwana uyu mumba umu zvakare muna baba vanorwara futi. Saka ndikutadza kupinda ndikati mutadza kupinda mumba menyu ko mambenge muri kupiko zvati ndandiri kumasowe nambuya. Ndikati ndikati manje kamiti akukirai mumba, which means the key yaki saka inenge iripo pakey. Handikwanise kuchekera imwe key. Zvanzi no tapukanya chi window because door door frame in French door. Tapukanya window seri kwacho hakuna chi, hakuna key. Ngati all right handei ndobva tauya tasvika pamba mayava pagate pavo pane key mbiri dziripo dzavanokiya. Vakakindire yekutanga vauda kukindire yechitatu ndakada kuvabvunza kuti Gogo inga pamupenyu pajeri chaipo. Bva zvangondibata ndikati ndikandisiyane nazvo. Patapinda tasvika paveranda ndakaona pane makey 2 anga akachekwa nakiso mapadlocks ari pasi. Hadha kuvabvunza zvanzi dhoo racho ndiro riri. Saka vati dhoo racho ndiro riri, saka window glass ranga rapukanywa other side. Ndobva ndatora kasanhu kangu bva ndati since muda kuisa rimwe glass panel ndobva tapukanya kuti ndiwane ka entrance ka right. Ndiri mukati mokupukanya memba ndati
iri dho iri zveidhitachi rinodai roswinga, saka iri rakamira racho panokiya iri, saka pane mapini handete. Saka mapini aya manje ndakatanga kubvisa ipadenga, pandafunga kuti hai pazasi ndibvisa sei because pamba pari parefu. Pandafunga kuti ndikarembera ndingaibvisa ire key ndingepini riri mukati mokufunga kuti ndingabvise pini, ndobva ndabata dhoo iri kuti nditeka riri kuda kufosa kudai handitika, but I didn't force it, easily rakangouya kuvhurika dhoo iri. Pandati Gogo dhoo renyu raita se ravhurika, right, and that is when the story begins now. Zvikanzi naGogo aya mwanangu ngatipindei mumba ndibatsirewo. Ndikati mama pinda mumba menyu, zvandiri kutya zvandikati munogotyei mumba menyu imi. Saka muri kuti ivo ndo vakatokuitai invite kuti pindai mumba? Ndikati kwemunogotya kupinda mumba menyu maita sei, zvandanisipe kwenguva handitika. Ndobva ndati saka pane mufana watanga tinaye angatora measurements ewindo reri, pandati mufana munin'ina ngaita sei ngatipinde. Saka padhoo pamba paine chiroom divider chemasimbi chezvi madivider zvokutara zvezvi, patachirimuvha patapinda, pandatora magetani ayo mbva ndasunga because mumba maitova nerimi. Papassage paine chisimbi changu chiripo changu chakavhara futi. By that time I didn't hear the smell. Mumba makati zimsina kana smell. Saka tabvisa chisimbi chechi, Gogo ava vakanofamba pamberi pangu inini, vanditi uyai vanangu. Vandati Gogo kupikwa kutendesa uko zvandautasa mwana wangu. Saka by the time ndautasa mwana wangu, dhoo rebedroom ravo rirapa ranga rakavhurwa mbichana handiti. Saka dhoo redho ravakanovhura vari pamberi, ndobva vadzokera kumashure very fast vachindidhuma. Saka vandidhuma ndakabvunza kuti nemi Gogo kochii, zvikanzi baba vakafa. Saka by that time yavangoti baba vakafa ndopanakabva ndakaunzwa kunhuhwa kusingaiti, odho chaiwo ondurwa pameso apo. Ndobva ndatena ndamhanya nemufana wangu uye tabuda panze tamira, ivo vauya zvikanzi mune mwana wangu mumba, ngatipindei futi. Ndikati ndichapinda umu, hazvichaita. Mufana wandanaye anga akudedera, ndikati iwe chienda iwo. Mufana wabva adzokera mumashopusu, ndasara nawo. Saka tema ndakasara nawo ndakuvati imi mochienda kupolisi, because zvandanzwa mumba mati baba wakafa, zvoshuwa munhu akafa smell room. Bva vatanga kupopota zvokuramba kuenda kupolisi. Ngati no problem, saka ngatichikiyai apo handiti. Saka pakunokiya pai indaifunga kuti because bolt rekey rinofamba rokiya riyeri rainge takasiya rakabuda because takavhura chidaika. Saka ndaive nekamini kekuti dhoo reri parinouya ndoasanganisa ritu robva rati kwede. Saka pandaitira kuda kuita izvozvo zvikanzi aiwa pane imwe key iri mumba umu, I think ndeipapa. In a fraction of a second vachipinda vachibuda vakabata key, havana kumbotsvaga key, vangoita zvezvo ngodai blink of an eye ngoti wap vadzoka kuti ndakabata key, try key, vandadai key inoona key iri key inoona, meaning to say vanga vainayo. Katavhara dhoo bva takiya, ndobva tabva ndasvika musoroko, ndobva ndati ko mama mari yangu yechi ibasi. Vanzi mari yako imbori mari, vandati $30. Vanzi ndamari havo watanga kutondishauda munzira, ndamari nina ndamari. Ndikati saka manitora muzauta ndamari usandinetsa. Vandati alright. Ndikati mayaza zvichanetsa imimi mama imimi nyaya mari takuikanzura handiti. Chandakutaurira ndakupa ultimatum kusvika 3 o'clock ndauda kuti bhodhi iri kumba uko, kuti mabhodhi ari kumba uko because mamuti mune vanhu tuka, mumwe wacho hada kumuona, otherwise anogona kunge akaita sei akafa futi. Ndauda kuti Zengeza collect, kana dzisina kusina kuya polisi ini ndichaenda kupi mapurisa kunoripoti. Saka makazvitarisa mungati here imimi zvinhu zvakaitika pazvakangoitika kuti chokwadi chiri pamba apa chione kubuda? Izvo ndo chokwadi zvakaitika ipapo, changa chingori chokwadi chaida kubuda chete. Changa chingori kana pandakavabvondora pacho
ndandisirini chai. Bhodhi mati makanzwa kunhuhwa. Bhodhi makaiona here kuti yakarara sei, yakarara pasi here, pamubhedha here? Aiwa, bhodhi handina kuiona. Makangonzwa kunhuhwa chete. Vandidhuma kuti chii mama, zvikanzi baba vakafa. Ndopana vandoziva kuti maita sei kunhuhwa kumunhu ende baba vakafa zvishoma. Vandoziva kuti maane chitunha mumba umu. Pamaitaura navo zvese izvi, handi vanga vati mune vanhu vaviri, hamuna kuda kutsvaga kuti umwe wacho ari pai here? Wechitu wacho tabuda kunze isusu vakazoti ngatidzokere. Chinotsvaga ndobva taramba. Tikati mumba umu hatichapinda. Mamida kuti dhoo rivhurwe, zvaravhurwa. Chendamotora mapurisa, ndoanozopinda chi mumba umu. Saka pazvinhu zvakaitika izvi, zvinovhundutsa kaizvi. Chii chamakaita mushure makunge maoneswa shura rakadai? Pashura rakadai obviously semunhu auzogara pasika. Unozoendawo kana kuzvitendero zvako kwaunoona matauri, woitwawo zvaunoitwa unge unorerukirwa. Nhasi uno bhodhi yasekuru yauya, muri kunzwa sei? Nekuti tinoona kuti pamwe dai mimi musina kuita zvemakii, zvimwe ngadai zvisina kuonekwa, muri kunzwa sei nekuti nhasi mutumbi wauya? Zvazviri kuita manje ndakanzwa nezviroma nheru kunzi vanhu vaungana. Bhodhi yasekuru ichatorwa mangwana. Since yesterday ndikufara zvisingaiti. Ndatomboya panapa makuseni. Ndikasangana hama dzasekuru tikakurukura. Handeti ndikavataurira zvinoitika pachivanhu. Ende chivanhu chedu navo zvaenderana. Handeti ende vabviso token of appreciation kuti no ndiwe sahwira zvisho wakaita sei wakaona munhu. Saka pata kutoti mimi muri sahwira wasekuru Mahlahla. Ndo zvatatozoita. Because vazoti pakuenda kumusha, ndikati nini pakuenda kumusha, mukumusha ndikupi zvikanzi kugwanda. Ndikati kure plus ini ndina amai vangu vari kurwara kumba. Kuti ndiende uku neurwere hwandinawo kumba zvinonetsa. Zvandakuita ndanokura ivhu. Ndobva ndapani munin'ina wavo. Handetika. Ndikati ivhu irimo richengeta kana masvika kumba maita basa renyu makuradzika sahwira wangu uyu. Moti sahwira wako uyu akovika. Mushure mekunge maona zvamaona izvi, mangwana mukadedzwa kunzi huyai kuno mucheke makii. Munozvitora sei huyai? Yezve zvirajoke. Ndikangoshedzwa nemunhu ndotanga ndabvunza kuti hamuna chitunha here, hamuna kuuraya munhu here kumba. Zvatojoke. Nditosvika padhoo ndotanga ndabvunza kuti pamba panapa hamuna chitunha here panapa. And macharges angu futi atokwira futi manje. Because zvitunha ndozvamirira zvaita manje. Sekuru vane chikamu chavakaita kuedza kubatsiridza nyika inoyi. Ichokwadi here? Ichokwadi nekuti tichiri vadiki vaisungira zvematongero enyika kuma-60s ikoko kubvira I think kuma-59 kuchienda mberi vaisungwa kusvika Gogo. Vanovabereka vakaenda kunokomplena kujere kuti mwana wangu muri kumusungire chii, mwana wangu hana mhosva, vachiuya vachivatsvaka. Zvikuru chacha vakabatidza vaisungwa vachiri kubato reNDPU, vachisungwa vari kubato reZAPU, vachisungwa vari kuPPC kusvika kozosvika nyika yatogwa kupinda muunit accord. Oro musi weunit accord chacha vari kupedzisira vangokomba vachiita musangano vanga varipo mangwana acho vangokomba vachienda kunosainirana pasi nadebate president Robert Gabriel Mugabe. Tanzwa kuti mune mapepa ari kufambiswa kuti nyika ikwanise kuita recognize basa rakashandwa nasekuru. Ichokwadi izvozvo. Tinawo mapepa. Takatanga ipapa padistrict apa. Tikaenda izvozvo ari chidano mberi. Tichazoda kuti vatibatsire zvatinenge tichida nekuti zvimwe tatisina seunenge usingazivi kuti munhu achafa rini, kuti ndipe chakadai tisingazivi. Asi sezve vazoshaya tienda kuenda kumaofisi mberi titoda chakadai chinodikanwa kuti chiswe pamapepa anodikanwa tozoendesa kwavanoda kuti aende. Sezve nemunin'ino wangu aripo tinenge tichifambisana zvakanaka. Munin'ino ndinoreva mwana nakutumbura naivo baba munin'ino Gideon, because baba Gideon munin'ino wababa, so ndi baba munin'ino wangu. Takanzwa zvakare kuti vaishanda, ndekupi kwavaishanda sekuru? Vaishanda
kuzitupa yakabatana nekeji 6 apa ndiko kwavaishanda pazitupa ipapo ndiko vaiita zitupa izvozvo zvamunazo zvimarata ezvitupa. Saka basa iri vakazosiya nekuda kwei? Ipapo handingazozivi asi vakazosiya basa because vakarohwa nestroke vari kubasa 1992 ndiko vakatanga kurwara, if I'm not mistaken. Ndiko vakatanga kurwara hamene kuti basa vakazosisa nekuti varwara kana vakasisa nekuti makore ipapo handisi. Baba vane vana vanga vachigara tanzwa kuti kuno umwe auya ngaripo mwanasikana wavo aripo anga ari kumhiri kwamakungu aripo tinaye tikubatana naye zvese tokutanga. Baba pamamisana nyaya yekusungwa vakanga vari kuno kwedu kunzwa kuti muchatora bhodhi kuenda nayo kunoviga kumusha kugwanda. Saka pavakashandira nyika vakashandira vari divi ripi kuno kuhere kana kuti iko kumatebhelelendi? Vakatanga vari kubhulawani kumatebhelelendi kusvika vazosvika kuno sezvo Zimbabwe iri 1 antibato ranga riri 1 chibatana, so handingati vanga vachiri uku vanga vari because vanhu vese vairwisa Zimbabwe vari pamwe chete. Sezvo mbuya mudzimai wasekuru vasipo pano, pane here veukama vamuri kubatana navo kubva kudivi rambuya? Havazere panapa varipo vamwe vacho vamuri kuona vana mainini varipo, vana sekuru varipo, vazukuru varipo, hatese tiripo takabatana. Hapana chinoti mbuya vaibva kuti ipapo handizivi zvinozoda mabvunza ivo because antiwo ataura kuti iwe unobva kwakadai, so inendisinga kuti iwe uri kubva apa iwe uzonitaura kuti ini ndiri kubva kwakadai, so zvinoita kuti dai iwewe mbune kuti woti ndoti iwe uri kubva kuti wonditaurira because ndikanzwa nemanhunga ndinoti uyu ari kubva kundinoda iwe uzoti ndiri kubva kwaseki. Waona kupanda vana mbuya vanozitaura kana muchida munovatsvaga motaura navo. Maita basa sekuti tinotenda ndewako hauna vako basa rekuti baba vakafa ichokwadi here kusvikira vaite honyera murume wako dada usiite zvandega murume wako aya murume wako vaipana panafa pano vaipano tona vaipano ana munhu afa pano asikana musadaro mwana wenyu here murume wenyu namoitika paisi tiripo haisi nhamo muchato. Tauya pano takanzwa kuti pane munhu avharirwa kwemakore akati kuti vamwe vari kuti 14 vamwe vari kuti 10. Uri muchaunga wataura kuti iwe wakadzidza nagrant, zita rako unonzani? Lineti Mpofu. Saka grant uyu makatodzidza achiya kuchikoro zviri normal uku kuprimary here kana kuti kusekondari? Kuprimary paZengeza 4 primary. Saka imimi muri munharaunda uno makushaya kuti umwe wedu wataiona achifamba mumugwagwa tichamuona, hapasina pekuti tiri kubvunza kuti grant ari kupi. Chii chamakaita mashaya grant? Hapana, taingoti kaumwe noumwe ari kwake, uyo akaenda kusekondari akaenda kuprimary, pamwe akaroorwa, pamwe umwe akaenda miriko yemakungu. Hapana, sena hangu ndasingambozvitsvage kana kuti chii. Vandosisangana navo vamwe tinongomhorosana, but zvagrant hazvinambopinda kana mupfungwa ende yanga yatove nguva yakareba tinambobvira ndamuonawo zvisho. Saka pawakanzwa kuti grant anga ane makore akavharirwa mumba umu, wakanzwa sei? Ndakarwadziwa, like tatiri papa pamota yepolisi paakabuda. I was the first person I think ndikakumbira mapurisa ndokumbira nitaure naye because classmate yangu. Ndakarwadziwa ndikatochema zvakandishamisa. Because pandakauya ndasingafungire kuti ndiye ndaidaona ndiye munhu ari kunzi arimwe here. So ndakatoenda pamota yepolisi iyoyo. Ndakatomubvunza ndikati grant uri sei? Uri right here? Zvika ndiri right umwe wangu anga akaiswa chena akadai. Ndikati ko chii wanga uri kupi? Zvikanzi ndiripo ndatizira kuenda musiling ndinotya vanhu. Ndiri kutya vanhu ndinotya vanhu. Saka zvakabva zvandishamisa kuti anga ari musiling kaundi musiwo watizira. Saka tatakangomira kuti tinzwe kuti chii chiri kuitika. But kutaura naye ndakatotaura naye ini. Sekuru maivaziva here pamba apa naye sekuru? Ini ndiri muenzi mukati menzvimbo ino. Asi chiitiko ichaitika ndiri muno ndakava munhu anoshamisika zvakanyanyisa kuti mai vakaita saivava vanowanikwa vakagara pavhurandi vachitomwa dhiringi. Munhu anoti anonamata Mwari, hakuna munhu anonamata Mwari ane tsika dzakadaro. Uhu ndo hunonzi muhorani. Hatina munhu anonamata Mwari, anobata mwana wake rafu,
anobata murume wake rafu, anogara nomurume afa kwamazuva. Saka muchiwa vanhu vachitauraya vanotaura chokwadi nokuti hakuna munhu ungagara nechitunha chasina kuuraya. Saka zvinhu zvakadai izvi hazvidiwi mukati menyika kana mukati meZimbabwe chaiyo. Hatidi zvinhu zvakadaro. Tinoda kuti mai ava vachiinda pausungwa ngavaende pausungwa vasadzoka pamba apa futi. Vana havagoni kuwana mufaro nokuda kwamai vavo vakavabereka. Hakuna munhu anotakura 9 months achitadza kuhwa tsitsi pamusoro pechinhu chaakabereka. Mwana anonzi nzara dzakadai hazvina kumbofanira. Tinonzwa kuti vavakidzani mahama nehama munofanira kunge muchitarira kuti umwamuka sei, muchibvunza kuti umwamuka sei. Saka chii chichaitika kuti zvakadai zvisadzokorodzeke? Zvinhu zvakadai kuti zvisadzokorodzeke, munhu akadai haafaniri kurarama munzvimbo, haafaniri kuwanikwa munzvimbo. Kana Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti daro, kana munhu waita chisingafanirwi vaitotaka namahwe munhu iye achifa. Asi nokuda kwomutemo wehurumende yedu, hurumende yakanaka haitenderi munhu kunourawa, asi anovharirwa bedzi ogara ari ikoko, imba yosununguka, vana vopinda vakasununguka. Imimi munofunga kuti mbuya ava vanosungwa nemhosva ipi chaiyo yavakapara yamuri kuti vapara? Iri pachena. 1, vagara nomurume amene kutongoti 7 days kungotaura kuna anoziva mazuva vano murume wavo mumba ende vachizvitora somunhu akanaka vachipfeka nhumbi dzakachena dzinoratidza kuti munhu anonamata Mwari asi asinganamati. Imhosva iyoyo. 2, vavakidzani vari muno navakadzidza nomukomana vari kumuona kuti uyu ndiye chaiye, asi ana makore isu akataura muredhiyo haasiwo kuti 10 years, anonzi ane 14 years, 14 mwana asingaonekwi. Vavachiite ino mwana, vavachiite ino mwana, vavachimudii, vavachimushandisa chii. Plus nyaya iripo yandanzwa pano mukuteerera kwanzi vanhu vaiuya vachiitiswa basa apa vachitofanira kubhadhariswa, vainzi kana uchida zvemari, mari hapana, asi ndiripo. Kuimba ndoro kuti chiri notanga kumasoweuro. Hosana, hosana, hosana yakamboimbwa here kana muri munangirire munhu aurayiwa. Vanhu vese vakanyarara, aramba kutaura navanhu uku. Akatoda vanhu 6 panamo. Kwasei muri kuti pamunhu aurayiwa? Aiwa ka zvinongotaura zvega kapamba ipapa kugara nechitunha kusvika chazunza mabhonzo kuurayiwa ka. Saka muri kuti vakatora chitunha mumba umu vakati zvoni changa chazunza mabhonzo chaikwatanurwa kanyama dzimwe dzanga dzadonha dzisisipo nyama. Tiri kuda kunzwa sevevakidzani kuti munofunga kuti kudii pamusoro pehama pevana kuti zvinhu zvazoburutswa nemutorwa kuti ndo magariro ari kuitika apa. Vana vaitotya amai ava nokuti pamba apa panga pasingapindwe. Saka vana vanototya amai, kana amai vakarema vana havagoni kusununguka. Ende imimi vanhu vemanext zvinotorwadza kuti inini ndifirwe nababa vangu vachiita status yokuti havaonekwi nehama dzavo, zvinorwadza. Aiwa, nyaya inyaya yakatibata, inyaya inorwadza yekuti vabereki kana mwana even anga achirwara kana kutaseka unongomuda semwana wako, haikona kumuharasa kurarama upenyu hwekumbunyikidza mwana. Kutaura chokwadi nyaya yakatirwadza, takabatikana nezvakaitika kuti mubereki wobereka 9 months dzekumbunyikidza musilingi nekurwadza. Kuna munhu ari kushaya mwana mama, kuna munhu ari kurwadziwa 14 years de mwana atova pane rimwe level. Haufari here mwana wako achikuvigira 2 kg yeshuga, haufari here mwana wako achikuvigira grocery. Aiwa vabereki, ngatisadaro, ngatisimudzire zvipo zvevana. Mota yenyaradzo ngairivhese uye pageti. Mota yenyaradzo ngairivhese.